Once upon a time, shopping in Dubai used to be a preserve of a few, the elite, the haves. Now with the Taurana Town, your Dubai shopping partner. Shopping in Dubai is just a click of a button away. We can supply you anything from Dubai, even Bakure Emirates, Kana Sondoreka. Our prices are very affordable. This small touchscreen laptop costs only $210. Get yourself one today. We can supply you anything on order. Munongoziwa chisiko ku Dubai ndi baba na amai chete chete. We also have selected stock items in our shops and branches throughout Zimbabwe, and we have further partnered with Village Capital Finance. You can place your order at any Village Capital Finance branch throughout Zimbabwe, and it will be delivered to you free of charge. Awana Village Capital, Awana Taurana Town. We have good news for civil servants. You can now buy our gadgets on credit terms. Chamunoita ku Taurana Town. The guy ndi bupinda muchitoro ndi Taurana Town. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeChinhoi, ndingati 10 off inouya kumugodhi watiri unonzi Bubugao. Ndofunga iri panenge pasara about 5 kilometers kuti usvike muChinhoi, muguta reChinhoi. Asi usati wasvikapo ndo pane left turn kana uchibva kuChegutu kusvika pane uno mugodhi. Apo paitika chiitiko chinorwadza, chiitiko chevana vari kutadza kuburitswa pasi pevhu. Tichingosvika pano tasvikodzoswa nemukuru anzi hamuna mvumo yekunge muchitora nhau iyoyi. Naizvozvo pari zvino takumbokuendesai takumbokupai masoko atataura nawo vakuru vepano. Tazopedza kukupai masoko iwayo tichazopinda munzira takananga kuChinhoi. Tokupai zvakare kuti ndiye vanenge vachiti chii. Tanzwa zvakare kuti mambo Chief Machiridza, Headman Machiridza variko zvakare. Tobva takupai kuti vanenge vachitaura sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Preliminary news that I can tell you, but for more information, I'm not obliged to go in front of you. Ndichiitwa interview nezvinhu zvandingazivi, ndine protocol. So chakanaka ndechekuti vanhu tinofanira kungorespektana, indokurespekta kuti muda news, and news should go first. The reason being, it might be a lesson for other people, but it should be done nechannel. Hatisi kukurambidza yekuya panapa, but follow the channel. Dema uya kuseni dema sangana navo day, but day vakufana paenda meeting malaria. So if you go there data, we are trying to cover it. Muri ziva here.
kutangira papo ndoonoya neminister kana ivo vakaita busy aiwa kamukoma hatisi kutukana kana muchita zvisinei nemika muri kutaura ndiri kuzvinzwisisa my brother ndiri kuzvinzwisisa ndiabi main in charge handisi kuita nharo ndiri kungotaurawo kuti pamasoko hatisati tatanga kunetsana hatina kuita nharo nezvamuri kutaura ndinoda kuzwisisa because hasina ambozvinzwa it's fine ndazvinzwisisa and that's what I'm trying to do and to understand but kwete kuti handina basa nazvo what's that iyo yamuri kutaura yekuti nyaya yamuri kutaura yekuti zoni munongopinda zvinodependa because kazhinji kacho kana paitika event yakadai so ivo vese vakuru vamutaura tingadai titoona vari panzvimbo and we are surprised but vanhu vakaburitswa here they have to be here handiri kutaurira kamashandiro angu my brother I have more than 20 years as a journalist saka imimika hamundidzidzise maitiwe basa rangu ndotoriziva pandakanganisa nepandiri kugona ndokaziva ndazvinzwa ndopandabvunza kuti manje kana matauri kumeeting wakazoti makuti handinei nazvo alright regedzai tisvike wai ndandiri kubvunza izvozvo kana ichitaura kuti ndanchitaura kuti ivo vakati vari busy pane here zvamunorikwaya kuti okay this is an emergency why the reason why vabva because the situation is under control. All right. We have got my technocrats and all the equipment that we require and support that we require. It is here. But what I'm saying, Ramon, Karamucha, do it through the day. It's okay. Regaitiwaona. Muri Zimbabwe ndofunga manzwa muri varidzi vemugodhi vari kupopota havasi kutomboda kana kutiona tiri pano naizvozvoka taakubva pano taakutora vabereki toenda navo padivi tikwanise kunge tichitaura navo sezvo panotarambidzwa kuita basa naizvozvo regedzai tichikupai vabereki vachitaura munzwewo vabereki ava ndo vane hama dzatsitswa mumugodhi hama dziri kutadza kuburitswa mumugodhi naizvozvo regai tivape nguva yavo vataure senguva dzese musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndonzi Lonius Masunda ndakafonegwa nomwana une hama iri kuno kuma 11 usiku kuti mwana wangu wadirwa nomugodhi kuno kububwa mamaini saka ndikabva ndadomuka nemande kuseni ndisvika kuno kuona tikabva tasvika takasvika kuma 10 usiku tikabva tasvikawo kunoko saka basa racho rasati rambotangiswa saka vakati gamuchiravo takazomboendapo chida kuona zvipamugodhi pacho vakati ndo pakaitikira nyaya yacho pana tikapavona saka vakatanga kushanda havo takangotariravo kuti tione kuti vanhu vedu vangabuda sei saka takangotarisana zvinokosi asi manheru zuro ndikwari kuti pakauya chief naDA namapolisa ndopakatanga kutoshanda manheru zuro zvikuru stereki saka nanhasi tinongwanitarise kuti dai vana vedu vabuda plus dai vatsvaga muchina mukuru kuda kana muchina muduku vatsvaga muchina mukuru wekuti ikwanise kudini kubudisa vana nyangwe vaida kurarama nguva yarebesa zvakaitika rini izvi ndinonga rakati Sunday saka pane mazuva mangani zvino mangani 4 days and 5 days now 5 days vari pasi saka zvokuti gwadzapo kuti nguva yarebesa ndenyanya kuti gwadza zvikuru ini ndoitwa Charlotte Masondo ndiranzvadzi yaPrince Masondo ari pasi pemugodhi ndofunga ndakafonerwa uri musi weSunday kuma past 5 zvinzi ndo zvaitika kupi kumugodhi Prince adhirikwa nemugodhi ndakabva ndakwira ndogara muchinoi ndakabva ndakwira ndasvika kunoku kuma 7 ndasvika kuma 7 ndichibva ndati ndoda kuona general manager zvikanzi general manager vari pasi zvikanzi vashedzei
general manager vashidza vabva vabuda. Ndikati general manager, maripota kupolisi here? Zvikanzi ndaripota. Ndikati kuministry of mines? Zvikanzi ndaripota. Ndikati zvaitika nguvai? Zvikanzi zvaitika kuma-1. Ndikati kuma-1? Zvikanzi ndikati koma kuzotizivisa sei kumazuva rodoka plus mishini yacho yakanonoka kushanda. Saka ndiri kubatikana zvokuti kudai hanzvadzi yangu yagona kuita sei kubuda pasi pemugodhi. Ndikati hamuna imwe minzi here kuti mungakwanise kubatsirwa kuti vanhu vaite sei vabude pasi pemugodhi, sekuti ndiri kuona kunge mishini yamuri kushandisa iri kunonoka. Zvikanzi aiwa zvinoita yamandi chibva tati general manager zviri kufamba sei? Zvikanzi aiwa zviri kuita sei? Zvinoita. Tikada kuti kakupopotedzana chaitirwadza chikutirwadza ndechekuti vari kunonoka kubetsera vanhu vari pasi. Udzaiwo vamwe muite sei mukwanise kubetserwa, mukumbire kune mamwe makambani vakubetserei. Zvikanzi mishini iyoyo inoita sei? Inoburisa vanhu. Saka izvini zviri kungotirwadza nanhasi kuti kudai vagona kutibetserawo vanhu vari pasi, kunyange kana vanga vari vapenyu kana vanga vakakuvara vanobetsereka sei panhu pacho pari kunonoka kuti vanhu vaite sei vaburitswe. Saka izvini zviri kutirwadza kusvika nanhasi. Tiri kurwadzikana. Nhasi dhei rechi5 tiri pano. Patanyatsoona kuti vashanda ndiri nezuro neusiku wanhasi vaita pungwe vachiita sei vachishanda. Ndopataona kuti vaita sei vashanda burikidza nokuti takatomira tichitotaura titange tiri kutoita gakava. Ndokuona kuti vari kutoshanda kusvika nanhasi vachiri kushanda. Ini ndonzi Priska Moyo ndobva kuMberengwa. Ndini mudzimai waNixon Nyoni iye ari pasi pemugodhi. Ndini mudzimai waNixon Nyoni iye ari pasi pemugodhi. Nini kusvika shoko ndizoriziva ndakadai nguva dzinonzi ndariziva. Ndobva ndazoisibva nageneral manager message achinda nguva ndazama foni yenyu ichiramba kupinda. Ndobva azofona akati ndozvaitika kuno Nixon Nyoni ari pasi pemugodhi. Ndobva achazodai tisati tapindawo munzira kubva kuMberengwa. Ndobva tazosvika kuno kumapasti 10 dzeusiku nemandi. Asi zvinhu zvakatika nesandi. Ndobva tazorara kumberi uko kune imwe maini. Kuno kudoya kumaini kuno taitota zvokurwisa toda kunoona pakaitika accident yacho. Ivo vachitazoti havasi kuda kutiratidza. Ndosaka takazoya kuno. Tasvika koko kwakaitika accident yacho. Kuzoti tiwe kuti mapurisa akauya takatota zvokuzohwa nevamwe kuti akangoya akahwana. Mapurisa acho anga asingadi kana kuzvitosvika panzvimbo. Inini ndobva ndaita zvokutofonerawo sekuru vangu vari kuBulawayo kuti vafonere mapurisa ari kuno kuChinhoyi. Mapurisa acho akazoya nezuro akauya akahosiya mumwe mupurisa 1. Ndozvinhu zvandakaonawo. So far izvozvi tingota zvekuhwa achingoti tava pakati asisati tava neruzivo rwakanyanya kuti tione kuti ivo vari kuchera. Takatotanga kuzvionawo nezuro kuti vari kuchera kuti vabudise vari pasi pemugodhi nanhasivo. Asi kushanda kwavo vanga vasingadi kushanda. Takatozoita zvekutoshinga kutopopota nokuti vatange kushanda. Notenda. Ndini Alice Nyoni. Ndiri kubva kuMberengwa. Aiwa kunoku very sorry. Ndakashungurudzika zvikuru nokuti chimiro chiripo chakaoma. Ndakazvara Nixon Nyoni ari pavhu apo. Saka tichisvika kunoku inini ndakatoita zvokutongotumirwa shoko kuti nomurovoro wangu wabva panapo kuti mwana wenyu unonzi kwai ari pasi pomugodhi. Saka achinzi ari pasi pomugodhi mwana wangu takabvuta angozoita vechifamily takangozoita batai kuti titsvage mari nokuti kwetiri kubva kure takabva kuti tiri vanhu vatatu. Zoti chero izvezvi kuti tidzokere kuMberengwa kwacho hatina kana even kana senti rokuti tidzokere Mberengwa nokuti mari iyi takangoita zvokubatsirwa navanhu tichitofambira kuti tizoona kuti pakawira Nixon Nyoni. Saka takati tauya kunoku tikangokuti vanhu vari kunoku very sorry vanhu vari kuno vari slow nezvavaita nepamusoro pokuti vabvukunyure vana vedu muvhu. Zvokuti deni takasvika kuno uku vakakwanisa kuva nekubatsira vana vedu paivhu apo pamwe dei pane chimwe chinhano. Asi kuti vakaratidza kuti havana kana vakaita imwe slow yokuti yakanga isingamboiti kusvikira vatanga kuzoshanda nemandi yacho havana kushanda zvakanaka. Chavakazotanga kutongoshanda ndizuro chitatu kusvikira pari nhasi namadeko
ndopakatoshanda zvatakatora kuti zvinenge nani ende vanhu ava vakatishungurudza vanhu ava vane ende handinambozva kuti uori hunongoriko nokuti handifungi kuti kambani haina kumira zvakanaka nokuti takagwadzwa zvikuru kuti sei vasina simba rokubudisa vana vedu ende vakatsvaga mishina kuna vamwe vakuru vane nzvimbo dziri kure vakatsvagawo mishina kuna vamwe muhombe ende yakakasira kutovhukunyura pavari kungoti napano napano voti kokwai hazviiti mota dzedu dzavakutedza vonosenga mamwe matombo kumwe votizve apa hazviiti apa pava kutedza pava kudini vombomisa mota dzavo zvichingova silo saka ini ndiri kushungurudzika nemwana wangu Nixon wasiya zvivana 4 chimwe chiri kunoita grade 7 zvino ha hei ndinoitwa Kiso Masondo Zambara tinobva kuMangura ndakamira sababu yomwana ari pasi Prince Zambara ndakafonerwa nemukoma wangu kuti unozvaitika afonerwa nevana tikati mukoma chichaitika zvikanzi adhirikirwa pasi pemugodi saka ndakabva kumaini ndoitawo zvemining kataura zandakuita ini mukoma zvimuri pabasa ndakuenda inini kunzvimbo iyoyo ndinoona kuti pacho pakukwarira mwana pakamira sei ndakaya musi weMande ndasvika Mande ndikanonoka kusimuka ndikazosvika apa ndakutosvika kuma around 5 vandasvika ini ndakasvika ndikaona inspector of mines tikati naye ndikukumbira kuti ndionewo pa scene of act pakuwara mwana zvikanzi pari zvinhu zvatikwanise kuti muone pacho paari panzvimbo pacho ndo munozviona mangwana alright bozi zvemining ndoziziva ndikati alright inspector tozoona mangwana sho kusvika kuma around 88 hapana kana changa chaitwa ndikati nayi zviri kumbofamba sei ndoda kuona pakuwara mwana zvikanzi alright chakutaurira shuwa ndakamira ndikaona zviri kuitika kaizvo zvinotonetsa ndobva ndazotora ndakanopinda ndikafika magambusi nehelmet ndakanopinda pasi pacho ndikatarisa maini iyi kai apa vakanyora kuti inonzi open cast but vane mashafts uku vakaita shattering wavaipinda nako ndobva vaona kuti ukuku godhi vada kutora ukuku riri pamusoro mulevel 2 havanoda kukwanisa kuti ndobva vavhura tunnel inonopinda mulevel 2 vachitora godhi riri umu vanga vari pasi kulevel 5 vakakwanisa kufamba nepasi kuenda kunobuda kwavakaisa shattering then ava vangari palevel 2 ava mwana wangu inini haana kukwanisa kubuda ndo vakavharirwa zoti the wofakeni maini ese yakadonha vairiga matombo makumbo yaya anobata maini which means vaigona kuti kana vaona kuti godhi riri kuenda musoro vairwa raise vaitora vakarwa hip unokwira futi wobora wodhura ndo maona ndakaita papa ndikati arume zvamuri kuita panapa madii kuti mubatsirwe nemamwe macompanies vakanzi isisi inini ndiri doctor zvandiri doctor inini ndinoziva mapirisi anopiwa pamining ndi-inspector yandiudza izvozvo ndikati alright ndikatanga munhu asingaziviwo zvemining ndivata pandabuda kunze vandatanga kubatawo vakuru kuti kunoku zviri mashandiro ari kuitora handisi kumanzwisisa madii kuti batsirawo zvishuwa ndafonawo vamwe hama dzangu dzakabata vakuru bhozi zvaingoita kunge polisi yacho hapana kana polisi zvinombofamba sei panoitika incident panofanira pane polisi ichiona kuti chii chiri kuitika panzvimbo iyoyo zvishuwawo panguva iyoyo I think patakazofonawo mukoma wanga ari ukaroi major ndobva azoti alright chireka ndibate chinoi shuwa pasina 1 hour ndakaonawo mapurisa asvika kumashure kwacho usiku aina ndajamba zvangu vakatakura malozi vachimaendesa kuplant na11 for pakarwa 15 loads ndaiverenga so kuti 15 loads dzemaozi dzichienda no function yaitika uko the whole fucking day kubva Sunday kusvika pari zvinezvi nezuva pakazoya veprovince veZBC vakasvika nhamba dzake ndinazo akatondipa panapo nevakabva kwa Minister of State ndo pandakaona pakatanga kushandwa kumhanya kuti zvese dai tabatsirwa vakaramba kuti vaidze kutora mamwe macompanies vabatsire vakuru I think maini vakakuvadza maini ndinoti munotora vakomana vanga varipo pasi mutaure navo vakupe information those information because ini handishandiri pasi maonera ndakaita ndikuda vakomana vakashanda ipapo vakwanise kubatsirai tibatsirewo please vamira sei because ndikuona vasada kubusa information kuti zviri kufamba sei 5 days vanhu vari pasi tofunga kuti ndiri baba wemwana ari pasi unondirwadza ndine mainiwo but the system yavaishandisa haisi ndiyo. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu.
ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.